Enrollment in progress. Enroll now at Washington Hills Junior and Senior Schools. We are located 20 kilometers from the capital city of Harare along Bulawayo Road. Here at Washington Hills Junior School, we have two curriculums, which are ZIMSEC and Cambridge, with our first Cambridge group writing next year. We also engage in different sports, which includes volleyball, netball, swimming, and tennis. Join us here at Washington Hills Junior School and experience the best time of your life. So just imagine an institution sited in a very salubrious environment where education is catered for adequately. That is what I'm saying, Washington Hills. Don't forget, we offer boarding facilities for both primary and secondary levels. Hurry now for the limited spaces available. Why muri Zimbabwe eranguzita nditwa Praise Singwena akusangana kwachipita shekari mune chimwe chirongwa nasita waya nenyaya nosuisa andisikuziva kuti atodi this generation chokwadi ungofamba uchingotora vana vevaridzi uchingorara nawo iwe tozosvagira munhu wako anzi ndozotsvaga yangu mandara asi we basa rako riri kufamba uchingorara nevana varidzi mandara yacho uda kuzoiwana kupi uda kuzowana kupi wako akazariwe rako ri basa rekungonoboramora vana vevaridzi regai muzvinzwire mhuri yeZimbabwe kuti mambo vanoitonga sei neimo mhuri yeZimbabwe munoitonga sei asi nguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzire kuramba muchisubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media are taking you to another level. Ndabona phaya nayo ndiye mnina wangu wanayo stembiso sakhe akepha sasibelekela naye sakala kuma September asunde pamuviri asikuyezaira tutane pamuviri but anotenga pregnancy test nobva yaita positive ndikamubvunza kuti pamuviri pamunapandipani akati ndipasamanzo tikaenda kwaari samanzo wakati titi kutikane kuti mukunde yangu andei kusikana tikaenda kusikana akabhadhara sikana akaverenga mawits akaona zvichienderana nemasuku akasangana akabvuma kuti mukunde yake ndobva ati ndingadambudzika sikana ndinotora vakatorana akaenda naye pazvimba akanoita chiroora saka musikana wona achigara naye muna wangu anga achida kunora naOctober saka ndopa akazodzoka kunochekuta pazvimba saka ndakazongonzwa kuti hanzi akambogara kukanzema here then abva kukanzema pana maiguru acho vakazotora vakagara naye kuti anyore saka rimwe zuva akazomboita navauya matenje maiguru vacho vavaigara mastembiso stembiso hatisikuona stembiso slape
vakandinokera vakati stembiso hatisi kumuona dziri kumateni usiku. Tikati hamusi kumuona abva nguva yezvikanzi apa masikati achitari kuenda kumuona murume wake nekuti murume wacho anzaigara kumasekuru vake. Tikati saka vanetsana here vane zvavanetsana zvikanzi ine handina zvandinoziva edza kumufunda tsembiso foni haina kubatika ainanga isingapindi. Saka mangwana acho ndopandakazonzwa kuti maigwe vaya vasangana nastembiso vachienda kumusika kunorodha. Stembiso yandobva azouya kumba ndikamubvunza konyaya yandikundwa zvikanzi inini mukomana handichakwanisa kuti ndigare naye. Mukomana wo akabva auya ipapo ndikati nyaya yamakaditsana nayo ndei? Zvikanzi handichakwanisa kugara nastembiso. Uchakwanisa kugara nastembiso ko chii chanetsa? Zvikanzi nokuti pane musikana wandiri kufambidzana naye. Saka stembiso wakati ini zvibarika handizvikwanisi. Saka ndobva ndakati saka muri kudzosa stembiso mati hamuchakwanisa kugara naye. Zvikanzi unenge achakwanisa kugara naye. Saka ndomatorera ndakaita stembiso. Tikati zvino stembiso zvavanga mamukanganisa ko mwana wacho unozobira. Zvikanzi ndee chizokomisa sekukwanisa kwandinenge ndichiita. Saka ini nyaya yakabva yangondiremera kuti ndingati ndinoitonga sei ndakadai. Ndosaka ndakazouya nayo kuno. So mwana ane pamuviri akatorwa kuti akatongoenda mumusha mevanhu avo wakagaramo kwenguva yakareba zvakadii? Handina chandanzi ndopo makagara mikamu 1 month imomo kana kuti maimagara muchitori mukadzi nemurume kudhara? kuenderwa iyo yako chii chanetsa shamwari? Uri kuita basa rekupanya vanhu mimba muchiramba? Chakaitika ndechekuti pana stembiso pataidanana tichifambidzana anga achiri mhandara. Ari mhandara kudaro ndopataidza kuda kuita musikana kuda kudara tese. Zvadaro takazotanga kuti takazosiyana. Akandisiya achiniti handikwanisa kufambidzana newe. Ndakamboda zvechikoro ndazvoti ndakaona ndomunge unoda zvekurara nemistake asi nasingabvira ndaimbata sei ndamubvisa umwana. Zvadaro pakapera ndofunga mwedzi. Pakapera mwedzi iye panguva yakandisiya chiti achakwanisa kufambidzana newe ndanga ndamubhuroka pafoni asingachataura naye. Ndakazosangana naye pamusika yevari achitenga madomasi ndichitengawo madomasi. Tikaonana akati yesamuel tikatomhoresana pai tikatanga kufambidzana mune zvakanaka. Tikati wakazondiramba zvikanzi ndakakuita sei? Ndakakuramba. Zvikanzi ose sinondibvunza kuti wakazwa ndirambire. Ndikati ndamunzwa kuremerwa kuti ose munhu andiramba uyu. Ndotatanga kutochinja nyaya takutofamba tichitotaurawo aitoenda kumaleseni kwaenda kumasivo. Tikasiyana takuda kunosiyana abva nditi miri yangu haisi kuita zvakanaka. Ndikamuti ko miri yako haisi kuita zvakanaka chii? Ndobva ngonditi chii chikunyanisa? Ndobva ngonditi tingozoda ndisununzwa zvakanaka. Tikati taura tizive kuti chii uda kuenda kuchipatara? Zvikanzai zvoenda kuchipatara ndichitaisira ndisikuda. Ndobva tasiyana achiti ndibvunza kuti kumameseji angu ese ndaikuisira ngo asingamaoni. Ndinoona kunyepera ndikati inini foni yangu yanga yakaita sei? Foni yangu hazvizvazvaikuita mameseji haisi kupinda mameseji. Ndasvika ndakazounbloka namba dzake. Ndobva azondisira meseji yeisisami ndikamupindura wese uri sei wafamba bhoira ndafamba zvakanaka. Uchipedza kudaro ndabva ndadzibloka futi ndobva ndagara. Saka tagara kudaro takagara ndofunga dzinenge 3 days ndobva ndaunbloka foni iyi. Ndichingopedza kuunbloka foni iyi ndabva ndaona mapinda meseji yake futi ndobva ndaipindura meseji iyi aindimhoresa. Pandakamupindura ndofunga pangu vacho anga akabata foni ndobva ndapindura. Pandakapindura akati samuel ndikati stembi zvikanzi wakamborara nini here? Ndikati ini ndaizama kuda kurara newe but hatinozoita sei? Hatina kuzorara tese. Akandibvunza futi ndikaramba. Zvikanzi samuel ndandikutaura iri serious? Ndikati akana nini iri serious? Zvikanzi samuel zvandikutaura ndezvekuti inini musi wandofa ndiwo uchapindura kuti chii chakaitika pakati pedu tiri two. Ndakati munhu zvandikutaura zvinhu zvinotyisa. Takamboona mumwe vanhu vanga vataura zvakadai so mensiro yacho sizvinozoitika. Ndobva ndakazoti zvikanzi alright it's okay. Zvadaro pai tabva tagara ndobva tazosangana chida kuenda kubasa. Ndobva ndataura chinditi iyo miri yangu inini haisi kuita zvakanaka. Ndibvunza zvakadai nezvakadai but ndakutaura kuti ndinenge ndane nhumbu. Ndikati nhumbu? Zvikanzi ndikati
iwo sadari numbu yabvepa zvikanzi amen tikati iwo sadari manje wodini achiti kana zvakadaro ndikati ingabva wazvikurai pamusoro pezvekusakudodaro takabva tasiyana kuenda kubasa hapana kupera 2 days ndabva kubasa ndichibva kunight ndopana kusvika ndaona stemba ari kupi ari kumba uku kwandogara akatogara makuseni nashamwari yangu akagara vari pasaidi chitosvika ndoshamisa kuti kustemba uya kuno kusteri ndobva tanditi kuchinja fesi kurushamisika soifunga kuti shama munhu ari panape ndini ndau ndati wauya kwakanaka zvikanzi ndakapinda mumubanda ndona mune mabhegi stembi kwakanaka zvikanzi kwakanaka ndauya kwamabhegi akanzi ndatoona ndati arege ndibvita sei ndimbogeza ndouya ndamutora ndakagara naye atangotakangura chii stembi uruziva inini ndane ndinososo kunhu yacho yabvepi nisina bvira ndamboita sei ndambobvisa mumhandara achitaura paya tichikukurana sambisoso ndikati ko ivo stembi nawe mutaura inasi kumbonzwisisa achinditi ivo kana usingandide panapa ngawanudza bati pandibva panapa nenhamo ndinozvikuraya ndati ainaye kuzorai inini hainditire zvakanaka nokuti vanhu vakawanda vanotaura nekuzoraya munhu anotaura achitanga ari kuseka asi mezi racho zidzimara zvaita sei zidzimara zvisi zvaitika panguva yaenda kundanetsekana ndikati ndauye kundiremera ndarobva ndafonera panext do pameguru panogara vamudiki vangu nemukadzi wavo ndobva ndavafonera ndikati mama kune nhau yandapara kunoku yakamiri yakadai yakadai ndobva vauya ndobva vatibvunzawo zvikanzi handitinoona ndivatifonere sisi vastembi ndobva tavafonera zvikanzi anokwanisa kuya kumba Drewmas kudoka kana kumafofo ndobva tazoenda kumba kuye tasvika kuye ndobva vauya ndobva vabvunza sisi zvakafamba sei ndavasanangura kuti nauina singazoti pamwe ngatoita complicated kusvika pakuda kudaiso ndakazoti inini apa bveta tiende kusikana sikana inoitwa ringi zvikanzi takazobvunza sikana zvikanzi inenge yaita muswetedzinafora anjasiona namai ndakatsvaga mari ndotazoenda kusikani kwekuye sikani kwekuye nemadhezi akanga akapedzera kunosangana nemusikana zvanga zvakada kunoenderana vandati zvinhu zvacho zvinenge zvikuita sei zvinenge zviri kuenderana asi musikana anga iri chinhu chizvati musikana wangu imhandara ivo vakatoshamisika vachiti chero ini matsanangura kundiita kuti munhu imhandara ndizvo zvimwe chete izvozvo anotsanangura ndikatomubvunza kuti munhu yacho inouya nemusadzi tikati haichokwadi zvino tadaro takabva tazoenda kumusha ndaenda kumusha ndobva ndadzoka panadzokera ndizoenda kuofu kumusha ndichiti ndakuenda kuna dzimai yangu ndopana ndamuonawo stembi hasi mhandara tikati ndai stembi zvakafamba sei kuoneka apa takuzoenda kuna naseti uchasvika chinobvunza kuti kuona zvakamira sei apa pana uyo mhandara manditi ndini chaziva zvokuvataurira izvo hapana chituta kuti kuratidza kuti anga arara nemurume pandanga ndakurara naye ndakumusha pekutanga iwe mhandara zvawakasangana nazvo ingani because munhu anoziva tunhuka anochiziva nekutoona nekuchiita iwewe kuti uzive kuti mukadzi haisi mhandara ndo zviri kubvunzwa nedare dzipi kuti uzive iwe handiti kana kumetsikira maformulas ekunzi quadratic equation it was all of the formula. What's the formula you use kuziva kuti matauriro akadaro tinotoenda kutokuripisa kuti kunotitaura zvisina basa mudare iwewe kwawakanga uchirara naye mwana pekutanga pachona chii chakanga chiripo chaikuti ndakatadza kumubisa umhandara vangani atori neexperience yekufamba achidii achidzisa saka vakanga kudzokorwa ndinodambura munhu akafanana newe anga atoidako anoita mabasa enyaya imabhotikata famba zidambura
Umeshuwa chaizvo kuenda kubhadhara mari yesikadzi yemukadzi wasina kufunda. So kuchiguma pai chiguma pamai pacho ukaita ipapo mimba yachona iyoyo nai pawaizotadza kumboora mwanawo wanga usingapedzi here kurasa mbeu dzavo kanzi papa singafundidzi wanga singadonedzi here kana kufundidza right. Saka hatidi kuti tinge tichitaurirwa zvimwe zvinhu zvekuti zvinotibata vana havana vedu ione vangani vana wako aborwa wacho nasina hatingasapoti we don't support zvinhu oseiwo uchiramba nhumbu uchirega kuzoramba ari mwana waunati asi wako sewataka nekutoramba nhumbu deseo iwe wanzi ndeyako nemunhu warara naye iwe uri kuti vanhu vese vanomitiswa nekwadvijini iri iwe usatomborana nomukadzi asiri vhijini unomborana mavhijini chete. Saka kana vanhu vachibata nhungu asiri vhijini sei uchiti iwe inogonekesiri yako iwapo uri kutsvaga zvenhungu here kautsvaga zvevhijiniti yake uri kudei bhoza ri kudza nhumbu ndeyako ukarana neni asisiri vhijini iwewe wakudei ipapo wakuda vhijiniti here kana kuti kuda kutsvaga nhumbu nhumbu ndeyako zviri kutaurwa nemudzi wayo iwo ndinoti wakafuridza wakaona wakafuridza chizvo zvakwedazvo ndikati chikoro mufana kana ari musikana asingadi achiva mukwenyezera akundwa kuda dzimwe dzenguva unosvika kutozadza kuti pa zvigobuda usina chifunga tozitowaita ndaanenge achirwisa uyo ari kutota ini ndandichifungidzira kuti aitiye kana aona kuti asati akuda kuti abvise umhandara hwomwanawo akanga asingapedze basa zvino ari kuti basa ndaipedza wairasira pasi here hati waiitira mari unozviziva here kuti murume ihwohwo pate zvawo unobvisa virginity yemunhu wakasvika pachii kuchikoro form 4 wakasangana nazvo zvandikutaura kumhanya chaiko chaiko munhu anopa umhandara nekumhanya chaiko chaiko kudai masports kuda umhandara ivatakuda nhungu munhu nyangwesiri mhandara inomitiswa edi nyaya imwe yauri kutaurira dare yakazokuripisa inhau yekuti tiudze nyaya yekuti mwana uyu ndaikatiraya kuda kumubvisa umhandara ndikahukundikana iwe mwana wani wauri kubisa umhandara usina kuroora temtedimenta unakutabisa ndikapotsa munhu ndidiautema muti isusu nyaya yatinoda kuti tiende nayo vana mupamumbe munyaya iyi pane nyaya yekuti mukomana anotoratidza kuti painyengana nemwana aitori nomwe mukadzi kumba ndizvo kana amudzimai wako sino kuti mukadzi wako kana kuti mudzimai wako wakanga wano umwe mudzimai kumba ndokuchiona kuti hako avo tichavadia virginity takahwina takatora chirega titore futi umwe handiti pane mhosva yekuti mwana uyu ane mimba handitika woita mhosva mudunhu redu rekuti munhu anofamba achikurura vana vevanhu magurupu vaasingadi kuruma chausingadi senyoka handokwa saka isusu kana uchiti wewe mwana haudi haumudei handiti but pane kumutadzira kuripo mwana kana apuhwa mimba chinozongokuchenura iwewe kuti mwana hasi wako azobuda iye zvino anochengetwa newe mimba iyoyo kana isina kunyoreswa kusikero inononyoreswa newe woita mabhiruzi ose anodikamwa pamimba kusvika mimba yazvarwa 9 months handiti uchiita tekikei then kana mazoinda kunga DNA test handitika ndipo mochiziva kuti ndakachengetedzwa zvinhu zvisiri zvangu so ava vabereki vemwana uyu kana kuti iye anobva akompanseta bheki zvinhu zvawakarasikirwa nazvo handiti
asi nyaya yekuti wakamuita mukadzi tinoda mombe iyoyo inonzi damage zvinoda mombe izvozvo atinoti maputiro. Chimanda hakuchisina, wakabvisa chimanda chevamwe chawaitsvaga iwe eti unoona kuti muchinda anodada stereki. Saka kureva kuti pawawana mukadzi asiri virgin hauchamuda wosiya wonotsvaga saka uyu ane nhumbu but asiri kumba kwawero ari kumba kwani wakapesera rini kumuona uchimuchengeta kwacho kwatiri kutaura asati apedza naye ka asati apedza naye wakapesera rini iwe kuonana nayo? Munomborara mese kuti kana masakana? Ya kufamba muchitora-tora muromo wataura kwatiri hauna kumira zvakanaka. Saka isusu sematare kana kuti seumambo tinoripisa munhu kuti munhu akataura kupusa kwatiri unenge uchitituka. Nyaya yekuti ungatotaura kwatiri kuti ndaitsvaga ndaitraya kutomboora ndozvawanga uchitaura izvi kutraya kuuraya virginity yemwana womwe munhu kuti asare riri reject wochisiya zvako zvaita kuita kunge munhu abva kun'anga unzenda unotsvaga vanhu vasina kumboita niki kuti tikurape. Dai wanga uchitotaura izvozvo ndaenda kun'anga kuti nditsvage mushonga wangu wokudai saka ndo wainditsvagisa vasina kuborwa vana vevanhu handiti wapoa iyoyo manje ndo yataigona kuti tifunge kuti shuwa maida kuti adi iyo avafunda nen'anga handiti mubamoma zvino saka iye zvino toda kukusiya une mutongo wemombe mbiri nehwai mudare medu. 1 yekudhameja mwana wevanhu, 2 yekunyatsoudza isusu umambo kuti ndo zvedu chaizvo zvandofamba ndichakaona ari vhijini ndibora wobva wachiuya nehwai yedare. Tinozoti kana mwana uyu aberekwa ari mwana mukomana handiti unobhadhara imwe mombe yekuroora mwana wako mukomana iye. Kana ari mwana musikana unobhadhara mombe 2 dzekuroora mwana wako musikana iye. Ndokunge wainda ku-DNA test pabuda kuti vana iye kana kuti mwana iye ndewako. Mwana musikana mudare medu anobhadharwa mombe 2 kana uchimuroora kana kuti $600 yokuti mombe yedu mudare muno is $300 handiti wabvanzwisisa. Iwoyo mutombo iwoyo wakarembedzwa kudai nokuti mimba yachona inotolepwa. Kana achinge abereka mukaenda ku-DNA test mwana akawanikwa asiri wako handitika tine mombe yatinokusiya nayo kana kuti mombe dzatinokusiya nadzo dziripo 2 dziye nokuti akuudza mhosva dzachona. Kurara nemukadzi akaborwa kana asina asiri mukadzi wako imhosva inoripisa mombe kunani? Kuna mama. Handiti wapanzwisisa? Saka nyaya yedu pari zvino kana wainzwisisa mutongo ndewe mombe 2 nehwai kuchi 700 years. Ndakaudza mambo kuti ndikumbofambawo musango menyu ndichitsvaga vana vasina kuziva varume mavhijini kuti ndikumbotsvaga virginity kumudunhu menyu zvibora vana vevanhu oramba osiya kutuka mambo mudunhu make. Hakuna munhu asingade chinhu chakanaka. Vana ava kwavanoenda vachinorogwa ndinofarira kuti vabhadharirwewo mombe dzechimanda chakagara chiripo handiti chikaranga chaizonoitwa chiya chemachira nekudini
icho chiya chakaurawa pamusaka pevanhu vane pfungwa sedzauinadzo pfungwa dzakadi dzakashata. Handiti wakwa ukanzwa munhu achitaura pana sisi vako iwe, uyu mwana ari kuchengetwa nababa mukuru vake nasisi vake, nhasi uno vatove zviseko kuna vatezvara. Mukwasha yatofumuka kuna vatezvara. Chii mukwasha? Ndakupa mudzimai, chengeta. Handiti wapona iye ari kuchengeta, imi muri kuuya muri kutora nekuseri muchindouraya. Handiti mapona zvinhu izvozvo zvakaipa. Saka nhasi tichizopfuurira mberi nenyaya yenyu haisi kuperera pano nokuti pane mimba iriko, asi chengeta mukadzi kusvika mwana adi abereka. Kana tazoenda kuma-DNA test mari dzawo dzakabuda achitaura kuti mwana hasi wako, you will be compensated back. Nyaya yekuti chi warasikirwa nei munyaya yemimba iyoyo. Handiti wakwa ndo zvatingati nhasi pane zvimwe ranambaona nhasi ndo zvatinoda kuti tisiye tataura kwauri tichibvunza kuti idzo mbiri idzo hadzina chitsotsi mutombo watatokupa nehwai yacho zvinoya rini. Mhuri yeZimbabwe tofunga mazvinzwira mambo vaitongawo nemo. Mhuri yeZimbabwe munoitonga sei? Hanzi akazoita Pamuviri sei? Ndakanga isambobvira ndasangana naye. Tofunga muchamanzwa shonai vakuru kuti yange ichimbofamba sei. Tatodzidzawo nemo mhuri yeZimbabwe muri kudzidza. Senguva dzose mhuri yeZimbabwe tinokurudzira kuramba musubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Arango zita andi Praise Zingwena. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga. No.